Muri yeZimbabwe kwazovhugwa hombe manje tikuona kuti Cozwa inova organization inonzi Children of Zimbabwe War Veterans Association yajamuka zviri kuitiwa nemamembers eZANU-PF mayouth muri yeZimbabwe notari kuburitsa evidence yevanhu veopposition vari kuvictimizwa vamwe vachipisirwa dzimba kumarural areas. Tisamaendera mberi nenyaya iyi ndokurudzira vosubscriber wolike wotina on the bell icon tiramboshana mabhitsa anokupa panopa ZVAITWA News Live nokuti vanhu veCozwa organization noya paTwitter indopaonyera vachiti cases of victimization of opposition activists in rural areas are rising. In Mashonaland Central, Urungo West, ZANU-PF youths besieged one of the TSHABANGU election agents' homes and burnt down his kitchen. Perpetrators are non-ZANU-PF members. As Cozwa, we condemn any form of violence. Muri Zimbabwe vanobvaisa picture reimba yacho kitchen yakapisiwa. Vanouya comment section vanyora vachiti it is shaming to find people are behaving like this. Mwani vachiti in Mashonaland West not Central atovakurita achiti zviri kuitika Mashonaland Central. Amwani vanyora vachiti if ZANU win, why are they doing this? Why do people did understand that ZANU-PF will use them after they damned you? They left you as a murderer with blood in your hands. Ngozi inozongosara ichikuterera. Muri yeZimbabwe ndozvaya zvichitaurwa nevanhu vachiti zviri kuitiwa nemayouths izvizvi eZANU-PF hazvisirizvo. Vamwe vachiti and then after condemnation on Twitter what's next? Vamwe kuti saka kana makondema maripota nyenyu pano paTwitter chii chinozoitika next? Muri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu kuti chii chingaitiwa kuavoida victimization yevanhu veopposition. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Amusangana kusubscribe kulike notina on the bell icon. Tambocha mabhitsa ndokupa pano pa ZVAITWA News Live.